Ndianowadzira, ndianowadzira. Ndakatengwa nemukomana asi asi asishanda. Anga achigona wani. Ndakazosakara wako. Eh, asi wanga akagona chimbotendaiwo. Hayi, hayi mbuya chimbotendaiwo. Mbomutendai mukomana kuti wakambotengera jira ndozvitenda. Hayi taitiwe. Eh. Hamudi? Sina chawakambopfeka kana chii nguva yarimwe wazoti kuti Saka hamutodi kumutenda. Asi hamudi kumutenda asi mozati mukuvata mumba mama. Mumba yemwana wenyu mukuvata. Munhu akatengesa ngombe akatora mari akandana ndakataisa kudai. Akatengesa mazamba ele mukadzi wechisumba. Makatengeserwa mombe ngani? Akatengesa chiu akatengwa kabavha yao. Iri pezvi ngombe yatebereka. Dzanzi dzake. Eh, ngati dzake. Mukadzi wacho akatengesa mombe dzaifanira kunge muchishandisa. Akatengeswa pamakwiyana wakatengeswa munhu. Tora mari yese gumbu gumbu. Tora nemukadzi ndotengera mazambe. Ndobva ndachibhinyarara. Kubereka zvifula kationa zvifula kuzondaudza kuti ndahaifulawa. Saka zvafamba sei matengera mazambe ndakatarisa. Izvi mombe ndakandobhadhara mari. Ndakaenda naye mari kamachuka asashanda. Ndobva chii ndai mari uzopuwa woni apo. Aiwa, saka eh, ndikuhwisisa. Asi imimi mbuya ndimukusungira play mwana futi. Shuwa unosununguka sei imi mukuvata mumba make inhengo yakadonha jira wakakutengera iwe iwe asi hamudi kumbomutenda sei nezvinhu zviviri izvozvo nyange wakaresva ka chimbomusunungura iwe mumboti Apulele kusunungura vana vari vanyanga vanonoisa muno munonyepa nemukabara mwana zviwo musina musina kana ipapo. Amungarorumwe here? Hanzi Unochema mbega kuti chandazviitira dai ndakarega kubereka ngazvinai. Ha! Munotambura mai mwana mungatongodai veseka muno. Ei! Saka guys chiye chioneke ndi uyai vati Ambotendi zvachose. Pamwe vanenge vachida mari. Mare. Munhu Unopinda woseka kuti ha achanarwa nemvura mbeseko zvanaka. Marani useka munhu unovhunika mazino dai uramba uchatarisa chitesa izvozvo. Ah. Vari mara apa vakatanga kangomira sei. Lahaya. Anarwa nemvura svikira zvanaka. Hakwani kana mukumba nobati rwembe kana mati chii. Yaita kudai. Munhu akasa asina dhiresi ndikaenda kuimira kumhepo dai. Wauko ndakati vazondifindira kuramba. Ndikati oh ngeri atimbodaidzani zvachose. Eh, unodaidzwa nei? Ah! Ndokutaisa mukadzi wangu ndakamuti rwembe akamira pazhira. Pachakazi nyumba yakanaka taura chokwadi mai amai. Ah, he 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 ndikati makasvika mhiri mukanyepa. Pane nyumba yakanyumba yakanaka pakanyorwa kuti nyumba yakanaka kapapi. Deni. Ane ndakatuka mai vakasaka kati jere kutwara bhaketi kechichovha mundo pako. Izvezvi. Mabazwa. Ah. Ai. Saka kureva kuti munonetsa nevanhu kaimi. Ah. Munonetsa muti amudi zvekujairwa. Muri kuri kusekana kaviri. Kutoseka. Ah. Aiwa. Ndinoda kuhwisisa. Ndakati muri munhu asingadi zvekuisa nevanhu munototuka ipapo ipapo pamuri kudii. Utomupurura kamajuru zvotofara fara. Hamba. Ini rangu kuti imi muchipururana nevanhu kudai. Hino kana munhu akati anoda kukubatsirai kuti pafa pa. Avo batsiri muno kumareni muno mafara. Wazviona. Kubatsira wana. Yabva pana handi vanga chivata pasha mudhara ngachiziva. Ah, unochivata pasha budiswa netambo pachimba chacho chakati honda chezepi. Obva avakira nyumba yake ndobhirira. Paushavata vata pasha mbonzo wakanairwa nemvura ndivese. Vanditofirwa nemunhu munomvura. Tambo ichivatamo muzimba rakareka rekuenda munomvura. Obva mututisa romboti iwe utambo wazovata. Izvo kuti kuvatira kwakamaro. Mavasha apa apa vari joni. Izvi vakuda kutodzoka futi kuzozviona. Eh, ndazvinzwa asi ndati ngatiti munhu ati uda kuuya kuzobatsira asi asi muno munogona kutomutuka futi kamukata zvokuseka naye musingadi zvokujairirwa. Ari munhu wakuroka mutuka se. Vamuda muimwe. Tambe. Ah. Vopinda woseka hata lelo imvula la hayi. Ai. Chamunotaura chinonzi chii language yacho? Ma? Inonzi chii chirudzi chacho? Utalelo mvula phahidike walomo. Chirudzi chacho chinonzi chii? Changani. Chichangani. Eh. Muri muchangani. Eh. Oh, Shona makazongoidzidzirawo. Ah, ishona zvese ndozvigona. Asi muri muchangani. Alright, hazvina. Right. Apa ndo patasvika anonzi ani uyu musikana uyu? Rose ndo paanga achigezera ipapa. Papa pazhe ipapa apa. Ndosvika achigeza. Saka there is a high chance yekuti mumwe munhu wechirume akauya akamuona achigeza vasipo anongomubata because tatoona zvaitika ipapawo kai pari open munhu unongofamba ungoinda avapo usaita zvaanoda. Apa makaisa iri kuvharidzira kuti iyi ndo imba yemwana iyi uri Joni warovera Joni ndo mamatofanira kugara akatodonha makangokanda wobva aisa mwenje wotovhara-vhara padenga. Andiwo machira aya dombodongorera. Oye uye wakavata. Akavata. Chiuya imimi panapa kuswedera kuno. Uyai apa apa ini. Makadini? Taona vapfumba. Right, vapfumba mavaona ava. Nemwaramu wamino. Vanoizwa ivo Sheroni. Ava ndo mai vaRose. Uyu anzi ane zita rake ava Shero. Shopi. Uyu anoonera padhuze zviya kana kuti haatooni. Uyu. Wakuona? Unoona. Unoona? Kuti unachifamba makambata. Uyu. Asingakabata. Unofamba makabata ndopi? NdiRose. Unoenda kuvhura chero unoenda. Baba vacho. Unopedza nyika inofamba. Ah. Unofamba makabata ndiRose. Asi Shupi. Unofamba wega. Oh. Ida kumunda naenda kumunda ndichivasere. Oh. Uyu nemwana ndeu ndeuyo. Uyo avapo. Asingachienda kumunda ndivese. Zvanzi? Enda munda wese. Naa, ndivese. Unenge uchimhanyira zvegenza unonga mwedzi uriko. Unenge zvindoenda. Ngombe dzakamirira. Saka tauya navapfumba ava vanoda mbobhuya nemu. Chimbomuona pano magariro emu naRose. Nechimwana chizukuru chedu ichi. Alright. Ndakahwa sekuti anzi mwana akazvarwa achiona. Uyu ka. Saka chii chakaitika chititsanangurirai. Obva anga achienda kuchikoro. Tisagarapo pamatera apo. Sezvadumaidza meso. But mwana haasi kuona. Ndobva ndasimuka akanga ndisi kuona mhai. Pashuwa munhu haasi kuona zvatodumaidza. Pakutobva ndotodzoka kumba naye totogara zvachose. Azvionazve. Ari grade 2. Uchidzidza ipapo. Saka ndichakaona zvazvipizve Mwari. Ei. Wandikaona mari. Ikenifa chiti ndepabvira nyaya apa. Hanzi chii? Waona mari unosogara nemari kakaroorwa. Vachiti kefa kupa kutanga kare zviya. Campfire? Eh, munukuna wacho iwo. Oh. Ndona uzvoni izvi. Saka Ndopakatangira nyaya ine. Utokumadza majisombo zvidhimoni wazodzi akada kumukausha. Ha. Vatete mozonditsanangurira neshona zvakutaura vapedza kutaura. Ndobva zvadii? Ndobva azoenda kuchikoro. Chimbonditsanangurira vati kudii? Vati kuti kwanzi pana bamunini vekuCamp Fire vakaita izvozvo zvinhu vakaita kuti avharike maziso vachiti muzodya fuma mwana uyu, saka vakaisa zidhimoni zispirit paari rikamuvhara maziso. Ndozvavari Ko sei sei vachifunga kuti baba munini ndo zvavakaita? Vakavaona ikati vari kufungira. Makanovabata here bamunini? Vakazondobata. Kupi? Tisagarisana. Kun'anga? Ipapo pamatera. Pamatera inobva wakavabata in'anga iri pati muprofiti? Muprofiti. Ata wakavharirwa nemunhu wako. Vakavaudza munini wacho? Eya. Akati kudii? Akati ndakazviita kuti asaenda kuchikoro unozorwa mari. Ai, vanhu vakanetsa isagara pamatera. Kunetsana. Ikati mune kusvika kumazodzimu remajiso kuti hazvii zvaitika pano. Ah, vari kana kumbotya chikafu ndikati ha Mwari. Eh. Saka sei vakazovharisa uyu vasina kuvharisa vamwe? Mune vana vangani? Vatatu. Wekutanga ndiani? Wekutanga ndiSimba. Uipi? Uchijoni mukadzi. Haadzoki kuno. Udzoka. Zvekutamba kai. Ah! Imbobvunza rani yese kuti vanhu zvinofamba sei umu. Hey. Simba chinzi akaenda Joni panapa. Hai, chinzi akashaka mudhara panapa. Obva washaka sachengeta. Kwezvo. Tumene vatransport. Simba nekushanda chimbotoshandi. Rambonya fya. Mbo. Zvauya kake futi. Zvanzi kudii? Vari kuti ikoko kuJoni ko spirit rakatevera haasi kutoshanda kuJoni ikoko. Rakamuvhara mbo. Rakamuvhara umeso futi. Nyaudzosingwira kuti mbo. Oh, vari kuti dhimoni iroro rakaita kuti uyu Rakamutevera kuti asaona. haana haasi Okay. kushanda ikoko. Kune dhimoni rakatevera mwana wavo kuJoni uko. Eh, Saka vari kuti mwana wavo uyu mukomana one mukadzi wake kuJoni. uno mukadzi wako vanokasa vachisasa. Ndobva varire. Sasa vanenge vachiite nani? Kugara. Mbuya. Nani? Mbuya wacho. Mai vemukadzi. Mai Mai vemukadzi. mukadzi. Eh. Usiya usina kuwasiya kuno. Usiya. Andikandidi kusiya vana vangu. Usashiva nezhari ngati indai. Rakatibata badza urimo shavure zvedi. Aha. Ya, ndingati ha choda kuita kuzviona hu. Dei take guningi ndikati Simba unofa toti mugumba usati ukamboshanda basa iwe. Ijojo ijo. Ijojo ndakafanira kusika musi ndakazvizwa muno. Ndingadai. Ndingati hai zvashubu. Ha! Iwo, Maifarira kuti mwana haasi kushanda. Wakabvira pano usikusiya mwana kuushiya uko. Kana mavachifuta havana kumborima futi. Chiredzi yese jojojo. Hey. Ah! Ndiani anopa muriwo munhu goreri? Ah, ndingadamba kukipa zviri kumeso. Ah. Saka ndimakaita kuti asawana basa zve. Ah, zvinodana. Hey, ngazvimbokuya nawo. Chakarwasa Simba muchiziva kuti kwakatsvuka muviri wese kuti ju. Nebaba vacho futi. Oh. Unodai vamumuhope. Ndadai vamumuhope. Wakatiza kumba iwe. Wasamara uchitambura nevana. Ju. Ari ikoko kana ovata kuda unoona baba vake muhope. Muhope. Uchitaura naye. Ndiri kungosekerera musikana ari bho here? Naye. Haana kutobata zvakanaka. Bate zvakanaka. Chihembe chake chiripi? Ndarega mupfekedze kuti kopisa. Ukamupfekedza hei, hembe kupisa. Unobhadla. Kupisa manje. Alright. Saka hatidzokerei pana Simba. Simba ndo wakaenda gore ripi Joni? Ndokanda kakare. Murume wakashaika rini? Washaka kare. Muchazivi. Alright. Saka asi munoda kuti Simba adzoke kumba? Emba wati munhu asadzoke muno. Chose munhu kuti wakasiya. Achorwa ndopadzima anenge wakatorwa usiku naenda kumuntu. Kutobvisa kumaraini. Uyai waya Uya torai mwana mubate zvakanaka imi. Bata zva. Mongodzoka naye papa torai chitisheti kana chitauro muvhara. Hembe. Ichopisa icho. Ichopisa. Ndotora chimwe chiri chiri muzvibhegi make muya. Tora chekuchera tore. Tisodera nechekuno kuti bude Ona zvatopiswa nazvo vange vachizva. Atanga kuenda Joni. Asi ararama baba vacho. Musikana upi futi zve? Vanoti mune vatatu. Eh, vatatu nanhamo. Wekutanga ndiyani? Vakatanga ndisimba. Ndo mwana wekutanga. Eh, kuzotera vasikana vekumarijioni. Anotera vadoko. Kumba muloma go imbowa zvemungakai. Takukontinue chiozi. Right, takupfuurira mberi maseve. Bhurukwa rodonha. Nenhau yerwa yedu pano. Tizvo niye kuti adzoke mukataura zvamataura kuti haadzoki. Wepiri mumwe anonzani? Wepiri ndinhamo. Nhamo musikana mukomana? Musikana. Uripi? Joni. Wakaenda futi Joni? Wakaenda. Akaenda rini? Eh, wakaenda kare baba vacho vachararama. Saka Joni wakatorwa nani? Wakangoenda vega ikoko. Vanga vachishanda zviubiko vaishanda kai. Kasi kuri makamba. Wobva woti basa risari baba ndotoenda ndotoenda koni kubasa. Vakazowana umwe ikoko votoenda Joni vese. Murume wacho kani vakadzi anga ane mukadzi umwe ndoshinga. Uchinazvo? Nyaka zvewe. Votoita vaviri ikoko. Wakaita vaviri wavana ikoko? Eh, une vana vatatu. Murume wacho akatora munhu one. Obva aroora nhamo toenda vese Joni. Saka nhamo mukadzi wepiri? Eh, mukadzi wepiri. Asi mukadzi wepiri pamurume iye. Mukadzi wepiri manje. Izvozvo wani vana vatatu. Tambona maseve uyu. Ngatasakudire. Ngaitende. Zvinoita. Kuti Tambani kako. Vana nafo kuti vatatu. Kwabva nhamo kwouya uyu. Woendepi? Woendepi zvingachiuya kuno? Chupi uya. Chupiwo wakadiwo. Uyu. Ambotaurire munhu. Hatotauri kutotaura. Ah. Munhu wacho unotomuziva kuti akaisa munhu svina mumwoyo svina munhu. Unogura chisumu. Ah. Akabva kuti ndaenda chechi nemwana wenyu mbo. Ndiani wakaenda kuchechi? Mai wa uyu. Wa Mariloni. Unogara chisumu. Anoda kuenda naye kuchechi shopo isagara. Unoenda naye kuchechi pazvipo. Ah, ndaenda kuchechi kuchisuma. Munhu wacho akafira mvura munhu wacho wotosangana zvimvura. Taura we taura we. Nezvi zvatimbotaura ndozviita zvemajiso. Ah, vacho vaya iya. Ageza maoko. Hanzi chii? Kwei wakataurwa nawo mwana. Mwana yepamusoro apo. Ndokuenda nekuchechi kunonzi kuchisuma. Ndokuemesa mweya wemunhu wakafa wakafira mumvura here saka haatauri. Uye atauri mwana. Akazvarwa asingatauri here? Ndachitaura kare. Kutomuisa ikoko juu. Svika. Aona manje. Raziya. Saka ndafunga kuti ndichimuona ndafunga kuti haaoni. Iro hatauri. Hatauri. Hatogoni kuti baba kana mai. Unotaura ngonguva kana asangane zvinhu zvevana. Unotaura ngonguva. Asangane vamwe asi ukamuti kaya kuti muti gwee. Ah. Asi unotaura nezvimwe zvivana kana vasangana sangana kana pamwe kuhuniso. Ah. Kuti ha. Saka apa mukamuti uya kuno unotonzwa. Unotonzwa izvi. Unouya. Uya kuno cho. Azogava zviteva. Unotaura chiruzii uyu? Uyu. Pane chichindau chaizouya. Ah, iwe. Saka mwana ndewe musikana uyu. Anoti asanitaura. Uyu. Unonzi ani nai? Oh, Rosie. Alright. Saka uri kunzwa sei nhasi? Wo hapana. Shamwari dzako ndivanani iwe Rosie? Hamuna. Une kuda kwei? Umwe kuuya munin'ina wako anonzani? Ndimunin'ina kana ndisisi? Vanonzani? Ani? Nama. Namo. Akunzi akaenda Joni ndiye uyu here? Uyu ndiye shupi zvo. Saka chimbotaura kana shupi chimbo saka shupi sei asiri kuda kutaura nesu? Nhai Rozi. Sei sei shupi asiri kuda kutaura nesu? Saka shupi ndiye akupfekedza. Saka mowirirana zveiwe. Mowirirana zvingaiti. Wo saka uyu uyu haatoe zvekutokanana uyu haatauri naye. Vataura vese. Vachitopindurana. Eh, avetoseka vachitoseka. Kutotaura mahu chaiwo chaiwo. Eh, vaiseka. Asi unotaura kana achida. Unotoseka veiseka, taura nyaya veiseka. Akadhana nabasete vakavamhorosa. Ah, nabasete, ah, vana. Ah, unovamhorosa upinda ukasekerera maningi. Vanosekedza vakasvika paimba pa veiseka. Ha. Saka imimi ngatitii mukawanzi mawana rubatsiro, rubatsiro gwei rwamufunga kuti mungange muchida pano? Nekuti ndaona kuti belief yenyu kana zvamukutendera pari zvino, muri kungofunga kuti vana venyu pane vanhu vari kuvaroya something like that. Ndizvo here kwati asizvo? Saka pana uyu mukufunga kuti pane futi zvakaitika kana shupi e chii chakaitika pari? Mukufunga kuti ndiani akazvikonzeresa? Mai vani? Vanogara pavachikoma kuda padhuze. Izvi mati uyu wakakonzerwa kune vamwe kwabamunini, umwe wako kuye Joni futi wakakonzereswa nezvakatevera. Uyu uyu musikana nhamo wakakonzereswa nemumwe munhu wakaenda naye kusvondo. Uyu uyu mai vacho vakaita sei kuti muzofunga kuti vakazvikonzeresa? Vakangonyanda vachitongotibidza ngosengedza mukoma wacho akafira pamumvuri. Vanoda uchitototi nhamo vachigara ipapo pamuri ipapo. Mukoma wani akafa pamba ipapo? Eh, waite kuchisuma ikoko pavanogara, asi macho havasi kugara, vanogara kuchisuma ikoko. Vakatoti wamusengwa ndi. Saka vakasengedza vanhu vaviri. Vanhu vaviri. Kune umwe futi akasekera kuchitepo, vakazviita futi mai vavo. Vakamboya madziso Ngupa uyu yapuka. Akabva atoshaika. Ichana anga asingaoniwo futi ikoko. Obva ndo akati mukuna dhokota watoshaika kuno asikuoni. Ine zvitsvuku. Asi kundibhadhara mari yangu madziso mboo. Ndokondochiona ndokondochiona wezvi. Ndosa munhu sara kuchitepo. Ichana akabva akaenda ndochengeta munukuna wako wapitika kuno. Ha, tafamba seko i. Ngati ndo mai vaya ngati ndimwamva achanyema kuti kana kuti bhata nyaya chitupa yakatoisa mukomana. Ugoti isa musengwa mumbo madziso uchiona wedeni. Ah. Vakachengetwa manje manje gore gore rakapera. Akaigara vachitepo. Vaisa zvinhu zvakabanga achinamata achinamatira vanhu paimba pake pakuchitepo. Imbiri ichana katozvidzwa kumunun'una wacho ushaika ubva vaenda uko. Hama dzenyu here vana? Ah, vana baba mukuru. Vana baba mukuru. Uyo bofu wakasheka womutanda uyo. Eh, kumutanda zviko. Wanga ari n'anga. Eh, Oh. Inga asingaoneki. Inga asingaoni. Saka ndezvedzinza here? Ranga iri n'anga. But ko baba uyu uripi? Ko baba murume wauyu uri kuchiredzi? Saka asi wakadzosa mukadzi? Murume wacho haana kusei asina kumutora? Anga asingangodi. Akangomitisa mubva atotiza. Zvakaoma hazvo. Haatombotumiriwo kana chinhu kumwana? Kana sika aizivi kana chi achizivi ini zvongopuwa nevanhu. Ndichakabatsirwa apo ndakabva usiku chipedzi chacho valeka chiindai tobva toenda majiragirenda tibva tatidei ndobva tabata mwana maoko tobva taenda ichazodii mausi echimukamuvera kuno tobva futi ndaenda futi naikuini kuno osvika ogadzira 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 mukuru maoko ogadzira mwana zvapera vachidzoka ndobva tadzoka naye Ana sipo inonzi sipo kugeza nemvura iyi. Saka manapukeni aya makapuwa nani? Vanhu. Napukeni. Ukandirwa Saka nevanhu. mochizowacha nei manje? Hapana kugaro. Ana sipo. Kumaricho. Ana sipo. Imi munoenda maricho. Magau. Ma? Magau. Ih, Magau vanonzi ndakaremba kuno. Vabvunza iri yaise mwana kacho wakambooma wakashata akapererwa neshuga ndiwo unadai ndiwo ona. Ko iyo kitchen ndiani aigara muflat? Woimba yenyu iyo? Nezvawabviswa denga Nani? Vogara kadii Wabviswa nani zvedenga? vati achashandi Ani? yaibata mvura vobva bvisa mai vati vachashandi bvisa gara kadii Wanzwisei. Ingari toti kuti vanhu vakuna vaiti kana kuda kuti mvura inaye vouya pano. Oh. yabva pakirwa munhu Saka aishaika pakazoshaika hakusina waita marituals kwayo. Kunanga uchaita marituals. Saka ndobva vakabvisa dendera. Vese Vakaita macho marituals. vanisina kuti ichashanda chadai Wo panapa paiitwa zvemukwerere zvezvi. Wo zvinoitwa zvemaculturals ndaziva. Saka ivo ndo vaizvigona kuzviita. ukaita muriwo muriwo musori sovedira kuti dai nai Oh, ndo vaizvigona. vari pona Vasingaoni zvamusori kudai. ukasiti kuti kungobika muchigaba usimu torapira tokubva tena mvura zuva ngairi muma ichaizwa dai Saka vava maingoitirwa zvemvura chete asi musingamugari. ainga musina kuti Saka vanhu vakavaka kwekuti mvura inzi zviitwe asi vasingabati ndinonzwisisa chandichikuiwisei. Kugara zvinhu zvachona zvezvekuitisa. Izvi maigara zvekuitisa asi ndo yanga yakanaka zve. Kuzovavakirawo pakanaka pekuti wagara. unomuwari Izvi zvese chandi chakanaka chakaiswa. Imwe asi maifanira kugara pakashata. Ka ndo zvazvaifanira kuitwa. Asi kitchen iyo yaiva yanyi paini pane kitchen. vakaigara vamwe vakazvitotokaita muzambique Iyo yanga iri yamai. muzambique vamwe vagarisana avo vamhandisi Vakabva vadzokera kuMozambique. vakavakazoshandira chipoti murume nemukadzi KuMozambique ikoko. vazoonekwa nesabhuku farakata saka munotoita semusako kibhinda kutoenda kumuzambique ogototumira chipoti mukadzi murume muntu wakosara vanhu vacho chipoti Kuti rinobva kuti zvino. After marena wakatopinda kuchikoro. Votoshaika Ndokona kushangana. vatoshaika voona chipoti Alright. Ah, saka imi kubva murume wenyu aripo vaingogara uko here kukitchen iyo ndiyo yamaiva nayo zve yaibata mwana wenyu imimi yaibata makahidhika yangu pakangoenda bva zvapera zvakadii umo ndo mamunoshandisa uko Maibata. Ko umu maamuri meyo chitombo chitumba hatimboendai kusaidi kune imba yekugara. Ko apa paiva pachiya apa painga chiri chocho chaisatwa nemukadzi wasimba mukadzi wakubada wokuno inga chiri chocho uyu simba ndiye anga akavaka iyi Yasimba mbiri. Nga iyi. Yakavaka tiri pano. Wo iyi ndo yenyu iyi. Eh, iyi yakaidzika nemvura iyi. Sei musina kuzvigadzira? Aisha takatsemuka, kutsemuka zvachose ngomvura. Takatsemuka. Tsemuka nemvura. Tsemuka. Oh, ah, mamune imba yakanaka wani. Zvitinha zvese zvikatouya futi ndoizvidzi zvachose. Oh, zvamambotaura paya vatete kuti mvura inobva nedivi iri. Yabva nedivi iri inorova kwese uko. Yetioni. Kuzvidzika zvachose. Mvura iyi. Tozvidzika. Yakanaka kitchen yavo. Ala. Zvikaile kuna futi. Oh, kuti vanovaka nemavhu. Mazimavhu. Hapana cement. Kunokwanita 2 by 2 ka ndozvandikuona. Saka kuisa zviviri zviviri kuti inozii kuti zvisimbewo vachifunga kuti hazvidonhi. Yeti kana ikarohwa nemvura zvakanaka zvemucyclone inenge ine mhepo. Unotovidzikirwa imomo. Haubudi. Unobuda sei? Apa pa ndo patasvika yekiratadzasira. Right. Apa ndo patasvika anonzi ani uyu musikana uyu? Rose ndo paanga achigezera papa. Papa pazhe ipapa. Ndosvika achigeza. Saka there's a high chance yekuti mumwe munhu wechirume akauya akamuona achigeza vasipo anongomubata because tatoona zvaitika ipapawo kai pari open munhu unongofamba ungoinda avapo usaita zvaanoda. Apa makaisa iri kuvharidzira kuti ike. Iyi ndo imba yemwana iyi. Uri Joni. Warovera Joni. Ndo mamatofanira kugara. Makatodonha. Makangokanda. Wobvaisa mwenje wotovhara-vhara padenga. Andiwo machira aya. Dombodongorera. Pandaona kunge mukati umu mumuka. Chidewo pindei muchitungamirira zvinhu. Hino vanhu vese ava mbuya muri kuti vanoekera. Vane mhepo zvozofamba sei? Eh? Nukadzipindira. Pakaidzika nemvura. Pakaidzika nemvura. Izvozvi. Eh, azimhepo. Ndo mambo saka movata papi? Takavata ipapo. Abaizvidza apo. Unoona. Papi? Ah, pachichungwa. Eisapo. Nokungu. Saizvozvo. Saka movadzira uko imi mese muri vatatu. Eh. Apo pane musingwi futi kapa. Uyo zimbuyu. Saka at least mune pekuvata mukati umu. Hino dambudziko randanaro apa nyoka inongopinda papavekera papa. Ko makazama kuti kumbotsvaga here vanhu vanokwanisa kuti vakuvharirei apa? Navatendi vanhu varume chine kupfimba kudai. Ha, Nekuda kwembita vatendi. ai, munere. Endii pashi. Avadi. Mukati ndedzimba kudevhidza munonyepa munonyepa makagara. Iri ndo ndo ndoekera ndotoyi. Udzora chiri. Ndo makagadzirirwa nani? Imwe imba yemwana ari Joni kai. Eh? Imba yemwana ari Joni. Yaka akasiya aivakisa. Akasangova kati. Ambotendi zvachose. Pamwe anenge aida mari. Mare. Mundobi. Unopinda woseka kuti ha achanarwa nemvura mbeseko zvanaka. Marani useka munhu. Unovhunika mazino kudai. Uramba uchatarisa zvese izvozvo. Ah. Vari mara apa. Vakatanga kangomira sei. Lahaya. Akanarwa nemvura svikira zvanaka. Hakwani kana mukumba nobati rwembe kati mati chiini. Ndoita zvekudai. Munhu akasa asina dhiresi ndikaenda kuimira kumhepo dai. Waoko ndakati vazondipfimbira kuramba. Ndikati hoo ngeri achimbodaidzari zvachose. Unodaidzwa nei? Ah, Ndokutaisa mukadzi wangu ndakamuti rwemba akamira pazhira. Pachakazi nyumba yakanaka taura chokwadi mai amai. Ah, he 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 ngani vakasvika mhiri mukanyepa. Pane nyumba yakanaka nyumba yakanaka pakanyorwa kuti nyumba yakanaka kapapi. Deni. Nani ndakatuka mai vakasaka kati njere kutwara bhaketi kechichovha mindo pako. Izvezvi. Mabazwa. Ah. Ai. Saka kureva kuti munonetsa nevanhu kaimi. Ah. Munonetsa hamudi zvekujairwa. Muri kuri kusekana kaviri kutoseka. Aiwa, ndinoda kuhwisisa. Ndakati muri munhu asingadi zvekunetsana nevanhu munototuka ipapo ipapo pamuri kudii. Utomupurura kamajuru zvotofara fara. Hamba. Ini rangu rarikuti kuti imi muchipururana nevanhu kudai. Hino kana munhu akati anoda kukubatsirai kuti pafa kwa. Avo basiri muno kumareni muno mafara. Wazviona ke. Kubatsira wana. Yabva pana handi vanga chivata pasha mudhara ngachiziva. Ah, inochivata pasha budiswa netambo pachimba chacho chakati honda chezepi. Obva avakira nyumba yake ndobhiri. Paushavata vata pasha mbonzo wakanairwa nemvura ndivese. Vanditofirwa nemunhu munomvura. Tambo ichivatamo muzimba rekareka rekuenda munomvura. Obva mututisa romboti iwe utambo wazovata. Uri kuvatira kwakamaro. Mavasha apa apa vari joni. Izvi vakuda kutodzoka futi kuzviona. Eh, ndazvinzwa asi ndati ngatiti munhu ati uda kuuya kuzobatsira asi asi muno munogona kutomutuka futi kamukata zvokuseka naye musingadi zvokujairirwa. Ari munhu wakuroka muti wase. Vamuna voimwe. Tambo. Ah. Vopinda hada lelo imvula la hayi. Ai. Chamunotaura chinonzi chii language yacho? Ma? Inonzi chii chirudzi chacho? Undasa utalelo mvula phahidika walomo. Chirudzi chacho chinonzi chii? Changani. Changani. Eh. Muri muchangani. Eh. Oh, shona makazongoidzidzirawo. Ah, ishona zvese ndozvikona. Asi muri muchangani. Alright, hazvina. Oh. Saka guys, ndo pano apa paimba yedu I think yekupedzisira pane macases atatichiita asi mukutoona mbuya hadi zvekujairirwa havatodi zvekutongoekera asi anowadzira machira endani. Awa. Saka uyu wenyu ndeipi mina? Ipi? Iri. Ndo ndo rembinga repanapa ndizvo. Ndo munhu asingatozokujairirwa ati yaito. Vapuwa nevanhu vachira. Wo makapuwa iri. Eh, ndikapuwa nevanhu. Puwa Makapuwa. nevanhu. Puwa nevanhu. Zire. Ii. Eh, zvakanaka wani. Ndakavapuwa nevanhu. Ese ndinofuka. Vanhu ungokandira. Ndo renyika munofuka iri. Ino ndo ndo waya. Iri ndo rinofukwa nani? Ko iri? Ndakaripuwa futa. Iri iri ndiro rikufuka iri. Eh, regare. Ndiro rinowadzira, ndiro rinowadzira. Ndakatengwa nemukomana asi asi asishanda. Anga achigona wani. Ndakazosakara wako. Eh, asi wanga akagona chimbotendaiwo. Hayi, hayi mbuya chimbotendaiwo. Mbomutendai mukomana kuti wakambotengera jira ndozvitenda. Hayi taitiwe. Ehe. Hamudi? Sina chawakambopfeka kana chinya nguva yarimwe wazoti kuti Saka hamutodi kumutenda. Asi hamudi kumutenda asi mozati mukuvata mumba mama. ah, Mumba yemwana wenyu mukuvata. munhu akatengesa ngombe akatora mari akandana ndakataisaona iyi akatengesa mazambele mukadzi wechisuma Makatengeserwa mombe ngani? akatengesa chiu akatengwa kabavha yao iripe zvimwe chatebereka Dzanziri dzake. ngati dzake Mukadzi wacho akatengesa mombe dzaifanira kunge muchishandisa. akatengeswa pamakwiyana wakatengeswa muno tora mari yese gumbo gumbo tora nemukadzi ndotengera namazambe ndobva ndachibvinyarara ndikazvifula kationa zvifula kuzondaudza kuti ndahaifulawa saka zvafamba sei matengera mazambe ndakatarisa izvi mbiri ndakandobhadhara mari uku ndakaenda naye mari kamachuka asashanda ndobva chii ndai mari uzopuwa waoninapo Aiwa, eh, saka eh, ndikuhwisisa. Asi mimi mbuya ndimukusungira play mwana futi. Shuwa, unosununguka sei? Imi mukuvata mumba make ino yakadonha. Ndiro wakakutengera iwe iwe. Asi hamudi kumbomutenda sei nezvinhu zviviri izvozvo. Nyange wakaresva ka chimbomusunungura iwe mumboti. apulele kusunungura vanatu vanyanga vanonoisa munonyepa nemukabala mwana zviwo musina kana ipapo Amungarorumwa here? Hanzi Unotochema mbega kuti chandazviitira dai ndakarega kubereka ngazvinani. Ha! Munotambura mai mwana mungatongodai veseka muno. Ei! Ah, saka guys, chiye tioneke hedu, uyai vatete tikonkulute. Ndakafara ile kuasheka. Bafogoti wakala fogoti kana mboya mesa wote mwizi. Eh, tavuya, eh, tavuya. Oh! Nganyama iri muno yakaoma. Namboka hawa nhamo. Saka vatete, chitaurai tinzwe mashoko ekupedzisira. Tinoda kutenda ngava pamusha pano pokupedzisira pamazaveni. Saka tinotenda hama yedu yatichita panapa. Toda kutenda kuti mbuya vane zvavataura, nhoroondo dzose dzavataura, zvose tongosiya kwamuri, Sister Sharon. Ha, pano zvokwadi pekupedzisira, tingoti dai Mwari vavakomborewo mbuya. Kesi yedu yemuzuva ranhasi, uye ndo paningati pechinumber 4 pandasvika, vanhu vacho tikasvika varipo, tikaonawo kesi dzavo dzavanga vanadzo sekuona kwamaita. Let me put also a big disclaimer yekuti kutendera kwataita tikatsvaga 5 makesi edu hakusi kuti tikuda kuseka kuti nzvimbo ino yatauya ine vanhu vakasara zvisingaiti. Harisiriro donzvo rechirongwa chedu, asi kuti inhau yekuti gwendo guno takachinjawo strategy yedu. Pane kuti titi munhu one oga ndiye ongowana zvinhu, tikaona kuti inhau yekuti tinogona tasiya vamwe vanhuwo maybe vanoda mabasics ekuti vanogona kungombobatsirikana panguva yacho. Uyezve zvinhu zvandibatsira kuti ndinge ndichidzidza magariro anoita vanhu munzvimbo dzakasiyana siyana. So pa5 cases ipapo ndovamuka kuti mukaongorora, so far so good. Pa4 families dzandaona out of the 5 cases we picked, number one, tine munhu asingakwanisi kutaura, ende wo ndatodiscover kuti pamwe handisi kuti inonzi shave redona here kana kuti inonzi shave rechii, kuti munhu uri too smart uya uya. Ndo zvandadzidzawo. Uyewo setup yayo yekuti munhu akaswera chengetwa nastep mother. Tobva ipapo toenda pane vamwe vamwe nestunted growth, asiwo nesituation yekuti ndasingazivi kuti kunyange munhu kuti wakatoita makore nemakore vachivata, tototi pazhe kudzidza ikoko zvakare. And also toenda pane imwe cheyengeri yechizviya, vatete. Yemwana ane problem. Yes, yemaoko, imwewo case iri unique musociety. Then touya pano, panapa pane multiple cases. Number one, handizozi kuti vamwe vacho I can't label them because ndogona kulabela zvisizvo, asi obvious mumwe haoni, mumwe handisi kuziva kuti problem yake inganzi chii nechirungu, asi idambudziko randatoona. Tochitasawo pano setup, mai mazvinzwawo matauriro avari kuitawo, inenge iri different situation, but saka maona ndichitoseka ita sei, but ndatopika zvinhu zvakawanda pamusoro pesetup iri panapa. Ende zvose hakuna chatinoshara, zvese tinozvitambira, asi ndokukuti mushuvirai rombo rakanaka pane vana venyu, ndichishuvirawo kuti Jehovha musiki wedengu achakudii, achakuzarurirai. Ndinoshuvira kuti tinge tichionawo pamwe kuti mwana uyu anga achiwana manapukeni, handiti? Zvisipo sipowo, handiti? Tietaresva here? Amen. Ndizvo ka, zvakanaka ka. Chisekerereyo ka, ndamboona zimene ha, mbuya hwi, mbuya, mbuya itype yekuti handisitomboda zvokuseka munhu wese, ndechingodura name drop, name drop, ndo zvandanotisa. Ha, vajaidzi, but anyway, saka pane chimwe chinhu chandanotisa futi, kuti vana vekunoku vazhinji vaya vanenge vasingaendi kuchikoro vanokasira kuroorwa. Saka ndo zvandanotisawo zvakare kudivi renzvimbo ino. Yet sometimes inenge isiri mhosva yemwana yeye, pamwe inhau yekuti unokurumidza kukura nekuda kuti akagara pamba, and also haana munhu uri kubatsiridza panguva yachoni. So mamwe macases andoti ndanotisa kudivi rino rekudhuze nekuMozambique pamozanisa, uye nevamwe vanhuwo vanotaura maridzo akasiyana siyana, seinonzi chii? Shangani. Sa munoti bhabhai sei, kana kuti bhabhai nechirudzi chenyu che? Isarai neshangani. Vosalani. Wosanani. Ko ndinokutendai. Ikisile ngofu. Saka ikisile ngovu. Kisalani. Ah, Isalani. Isalani. Okay, saka advantage yaitika ndeyekuti naivo vanogona kutaura Shona, but vachitaura futi Shangani yavo iyoyo. Saka ini ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.